tenda dzoka zvakare nedzimwe nhau dzakasara chinetsa zuro kunyanyanya. Regai ndichange nekuti makorokoto kuna wakahwina kuti Mrs. ndofunga South Africa hanzi chisikana chakabva paLimpopo. Asi dambudziko rakaita ndokuti handiti dambudziko kana kuti pane masentiments maviri. Vamwe vari kuti hatina kuchiva musvuugadha wakaungana. Vamwe vakati vakadzi imimi zvichibva kuvarume munofanira kudzidza kuti next time it's not all about Brazilian hair, it's about your natural hair. Toshakashitarawo kana avana vakatizera kuti misoro inosiyana. Mwedu inenge ichitange zveusvu, vamwe isati vana kundomudziva nekuda kuti makodzi edu anenge akarembera kudai usuwo. Saka hatizozvi kuti misvuvu inoitira munhu wese here kana kuti musvuvu kunyangwa nemisoro yakanyatsa kuita raundi zvinofita. Zvikanzi Miss SA 2020 this time vahwina neZuda. Ndakuda kutogerwawo baravara nevamwe zvikanzi absolutely beautiful. No offense, I'm old-fashioned. I just believe a woman is beautiful with her. The Zuda situation don't sit well with me. Let the trend pass me by. Thank you. Being natural gives you confidence. Personally, I love natural look. People want to see Anna nezvavanoda. Beautiful and confident. Beautiful. Amaiendeka uzomboda. Next one, anenge asina musoro wacho nokuti kwazvakuenda too serious. Beautiful, she deserved it. Nevamwe vati absolutely beautiful, stunning. Asi akuita ngechi baravara unobva waita intelligent here. Don't show me asi believe Zuda rinongodo wakanaka so. Ukagirwa uri inini unobva waita bamunini. Zuda ain't for everyone. That's very true. Zuda ain't for everyone. Short hair ain't for everyone. Brazilian hair ain't for everyone. My twist hair ain't for everyone. My longs ain't for everyone. My color blocking, blue, yellow, blonde, what ain't for everyone. Vamwe tikazvishwa zvokuti vanhu vanogona kutiza. Kutotiza chako asi munhu wanga kanaka. Even hembe yanga kapfeka aiwa, it was so beautiful, so splendid. Zvanga zvakanaka sikamboiti. Hanzi kuti type yacho inonzi chia zvanga zvakanaka zvanga kapfeka. Zvikanzi nevamwe Miss Zim, we hope you're taking notes. It's not all about having long hair. Congratulations to Shudu Fazomusida for being crowned at official Misa. A bold change to modeling industry. What is the opti? But no standard zvokuti maBrazilian ariwo anofarira vasikana vazhinji. Did she really deserve it though, or she won't because in SA they are setting trends of embracing your natural look? That's $1 million question. This new trend is becoming a bit unfair to others contestants who wear long hair to look different not because they are not happy with their natural hair, but well, all we say is congratulations. Exactly my thought. I think it's because of SA and its trending thing. Well, it's because it becomes unfair now to make people win because of trends. What do you say about origins with natural long hair? Go look at her profile. She's Miss South Africa, not Zim. The name sounds Japanese. Yes, she deserved it. She was confident throughout. I agree with you. She's beautiful and embracing your natural African hair stage should be a trend. SA are moving in the right direction and good for them. It's embarrassing that a lot of African women think European hair makes them look beautiful or wearing natural hair is a trend. Other races or people wear their own hair, appreciate natural hair, Africa. Do dzimwe dzenhau dzandakaona chikatorei basa chiyekera vanhu vachidzoserana mbanyayo. I feel like they are favoring black people now because that colored girl deserved the crown. Hameno vanhu vaiona zvemumodza kwatinanda kuiona nekuti ndinopinda nemafilling stations kazhinji kacho mumwe ndosapota zvangu haweni kubva kuna nabig brother soka dzacho mamechi mazhinji. If I support that team they will not win. That much I know. Zvikanzi nevamwe zvakare it's about the person, not the hair. Vanhu ngavaite zvavanoda nemisoro yavo. Naidzo wakwaba dzatinadzo idzi muZimbabwe zvokwadi zvinobuda here hatisviki uku. Zvikanzi wakwaba here veduwe. Musaise vana vevanhu pressure isina basa. Iye zvakamufita not tese vamwe tine misoro bhangu muti si.
congrats, trend or whatever. Nabasa, it's great to see African beauty being celebrated in its natural form. Nevango Shakari. This woman is beautiful. Natasha was robbed. I don't know which one. You can say that again. There's another person as well. She's beautiful, my way. What is Miss Zimbabwe? It doesn't suit everyone, please. Congrats, should do. You really don't need hair to be beautiful or to pretty, speaking from experience. Zuda harisire munhu wese. Vamwe vane misoro inenge yezvipembere. Regai anasi vedu vavhare mhasha dzavo vedu nemawigi. I think that's now the standard for Miss SA. Vamwe peer pressure ichaita tizonatsaona kuti vane misoro bhangu chaiyo chaiyo. Guys, it depends amana. Munhu ngaite zvinomuitira. Zvikanzi nevamwe Miss South Africa not Miss Zimbabwe. Leo papa chinzi vakada kuzama kuudza vanhu vemuzimbabwe kuti vanoda kuti ana Miss Zimbabwe muzive next time it's not all about kuti long hair kwatwala tikamchimodhera. Short hair you can also model uri Miss uchida kuti hazvokukondesa for Miss Zimbabwe zvezvi. Saka ndozvezvimwe zvinhu zvandandichiona hangu kupi kumacomments kwacho ikoko. Zvikanzi nevamwe before matanga kuti zvemazuda aya zvokwadi tangoti tibatsirane kunyanya kunana vedu vekuzimbabwe kuti veduwe mazuda misvuu haase munhu wese aikona kuda kuzotiudzira zvimwe zvinhu ndiwo vamwe vanga vachitaura saizvozvo hazvina kushata. Tochibva ipapo toenda zvakare pane nhau yani yaSolinda vaenda vakandoti I want to join relationship yani yamaititi because kunenge kuri kufaya wena vanhu ndobva vati fire sure. I agree with you 100%. Agreed. Watanga hameno hako nevamwewo absolutely exactly. Isu seCat family titori relationship yacho yedu ende tiri kufara nevamwewo vanosupporta Cat family miyo. Zvikanzi I agree with you, funny but true, right? Zvikanzi oinda zvikanzi yeah kune moto I will join you. I agree with you. Me too. Totoita 4. Tiri kutoda kutoenda kudate navo kuDurban seCat family. Just came from her life too. Saka ichi chakanyorwa zuro ndofunga before live yeah. Saka ndakachisa hangu ndakambochiskipa because ndakazenge ndanyara saka ndichiti ndozochibata muzuva ranhasi. Kuti Solinda vakati ndoda kupindawo kuenda 60th part or 7th or 3rd part mukati umu. Zvikanzi nevamwe awanakirwa zvokwadi. Namura permission granted nevamwe zvikanzi John Vuligate facts I agree. Maiti vakaoma vekomana hanzi apa uri kugara muPrazatiki ndatorashika ipapo. Zvikanzi nevamwe join also you have my blessing. Regai vambofarawo ndo vadii vedu wenu. Maiti ndiwo ane chimuti. Big up osi kubatana ndiko chaiko than kusora muchitukana. Life is too short guys. Ko zvokumanikidza here zvikanzi nevamwe zvakare moto chaiwo vamwe ndokuti exactly vamwe ndokuti love is a beautiful thing. Muda kuita cooperative rerudo here iko kuri kuita sei kuri kufaya chaizvo. Mondimutsa obhina akauya taurako yes osi kana wakawana chi anokufadzawo fara nguva iyoyo vana it will end in tears ndezvavo izvo uchikoniwa kufarira izvozvo. Wazowana ye munhu wakaitsvaka zviri kuita zvekupisaka nemumwewo zvakare. Vamwe vakati I completely agree. Vamwe vati mastatement yayo they will end well. Life is too short zvokwadi. Wakawana futi anokufadza fara my darling. You deserve it in Jesus name, amen. I agree with you 100%. Kuri kufaya shame. Ari kupisa ndati Cat family to the world. Life is too short zvokwadi. My life is too short. Farai anga kawandisa iwayo kupi comment section. Spirit of distraction inokunetsa ine vamwe. Zvanzi no hauna kunzwisa munhu anotojoka tochiegera kanga mumwe wacho neniwo ndikutojokawo zvakare. Zvinokushata. Love is beautiful. Joy of happiness. I wish I might all the best and all blessings and happiness in a great wonderful relationship. Yes, someone will be fired very soon. OMG. Nevamwewo zvakare hatizi kuti vanga vachitaura izvozvo. Zvikanzi nemumwe haosi wakapenga kuna Solinda. Zvikanzi ingowirawomo asingade kufana ndiani. Keep advertising him. Sefinal post tinojoina zvakare ikoko tinouya tinotosupporta isusu ndo basa redu. And see that's a good combination sure. Zvikanzi nevamwe go ahead mami mainandi. Apa pasanda zoti Solinda family yavo inonzi chii.
nokuti kune macat family, kune matbag family, kune magiraffe family, kune mapig family, kune madog family, kune saka mafamilies acho akati one day sikazivi ini nangu I think ndinobhilinga unknown family aninoni hatichazvi kutonzi chii inenge ndinonzi unknown family kudai ndochatozviudza hangu kuti inini I belong to an unknown family unknown I am unknownable ndozvandinokwanisa kutaura izvozvizvo zvikanzi nevamwe ando basa renyaya remafelebhu munopretenda kunge zvikufaya I don't know why ataura sezvizvi munhu uzvu zvikanzi apa zvine zvakati tono I'm like okay so ndozvanenge achiona uyu I agree with you 100% unobvako wafara zvako ndobva vanhu vekuzimuselebhu vaenda zvikanzi so Linda vakudawo vanhu vakatanga kuti sei kutaura zvakasiyana siyana vamwe vakati ndiadi she deserve to be happy vamwe vakati manje munozozvigona here munozobuda maakuchema murelationship yacho zvikanzi tsvaga wako shamwari kana kuMozambique kana ana chimwene chaizvo zvinongoita futi nevamwewo zvikanzi marelationship are based on social media you see what you want to see ndo vamwewo avo vanga vachitaura seizvozvo zvikanzi I don't know why vamwe vanhu vachizobuda off topic nekuti munhu ataura chi seizvozvo but vamwe vanga kutotanga kutotukirira ipapapa saka regai ndigumire papa kuti nekuti zvimwe zvinenge zvakuzotukwa zvachoni havanga asingaenderani nestatement munhu wangongotukawo zvake but it was too vile for me kuti ndizvimenshene panapa zvanga zveutano ndinyanyi kuda kuzonyanya kuzviti dyokodyokodyo kuti munhu anopinza nhau iyoyo munhu achitojoka zvake saka ndozvandoita sei zvandakwanisa kuya nazvo mukati mevhidhiyo ino tichakubata zvakare pachikamu chinotevera asi sandaenda regai ngoti nhau yachikomana Jamasad the Jamases ichiri kutrenda ende iri kutenderera yazara mapeji ese vanhu vakadanza kuti veduwe dai vana Bhudhi Mutukudzi vana Wingidi vairwa vanhu mafly kick kana kuti amari iwe zvakuwangowana 1000 wautanga vanhu mafly kick learn your mistake chai ainopindwa muground achitamba bhora vanhu tunohaga vana ningirikini vana Sepanish vaya vana Ronaldo vanenge vachitohaga vachase vachitohaga vanhu vachite sei vachitopa kana majesi iwe zvako iwe nemascroll bundle ako ne$1000 yako wakukika munhu fly kick. Why can't you do some things like other people? Vamwe vakadanza kuti Bhudhi Wingidi vakapotemwa nechini kaini pastage vatemwa nekaini pastage havana kuti sai vakangotama security nemunotsvaga atsvakwa munhu yaya vakamuita hand over kupolisi havana kureva munhu. Why can't you learn from my legends enyu? Saka vamwe vakati you should apologize Jamaster uya nandiziviwo ndomaonera angaita vamwe vanhu saka hatizi kuti zvichafamba sei nenhau yani yachikomana Jamaster kuti amangwana achiona akaapologize we don't know maona manje asi yange yakaoma iri kutrenda zvayo fly kick iyoyo iri kutrenda zingamboiti kuti kwandikuti kudai ndo chiri kungopisidza chikuchuridza chefly kick iyoyo ende vanhu vachitwista zingamboiti zvikanzi namwe vanhu from Jamaster to Kick Master ndo zvavanga vachitaura vamwe vanhu zvikanzi haitandi kupidigudzwa kumana saka ndo zvananga ndauya nazvo hangu chi muvhidhiyo ino chakubata zvakare pachikamu chinotevera.